kuti Zimbabwe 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 ndapinda ndi mukati bekufamba wamukaseko wanoshiyetsera kuti munyaradzi makinde hakabada chimuti ari pa unity opa chitungeza pamocheni na Terence Bobo pano muti many actor ana mukaro ndokuti muchaina pamocheni mushandakadzi hanoshiyetsera kuti Miriam Charobedza vano muti izwe Angel Ngiruzi hakabada chimuti ari pa kana kuti chimama ari pa Groombridge wamukaseko nawe Spencer hanoshiyetsera kuti taxi driver yakanyora kuti National FM ndobva yazonyora kuti chimuti Spencer ari pa Groombridge icho kwadi muri Zimbabwe ndapinda mukati bekufamba ndadzokera zvakare ndiri mukati mekupinda mukati benzimba ndinoshevetsera kuti paka shurugwi zvakare sorry shurugwi ndangoti ndingodarikawo neko zvangu tinotenda ichi chakamira sezvo kana icho kwadi muri Zimbabwe rikanditaura ndiri mukati mekushevetsera kuti izvo vanhu vakanga vakaungana vari mukati mekuchema vari parufu pano mumwe musha bati vari parufu kudaro zvakanetsa vanhu vakawanda ndezvekuti izvo muso kuti izvo vanhu vaungana paya vari kunzi munofanira kuti mutaure kuti izvo hapana zvikweretere vakakweretera mufi kana kuti vakakwereterwa nemufi hama dzisati dzaparara hama dziri pano kana pane zvinoda kubhadharwa zvigobhadharwa kana panoda zvino kuti ivo vekwava vabhadhare kana kubhadharwa zvagara zvinotenderwa parufu kuti zvikwana kana rwaitika ngapataurwe zvakanga zviripo zvikwereti kana kukwereterwa zvigogadziriswa yo kama chiri vakaungana kana varipo vanobhadhara vobhadhara kana varipo vanoti aiwa nokuona kuti ndakakwereterwa munhu akafa aiwa zvadarika asi chokwadi ngachibude pavanhu ndo pakasumuka Sawira achiti ndine tsamba yandakasiyirwa yandinoda kuti ndikuverenga ndo kufanzi Sawira sumuka vanhu vakati ndandele vakagara ana Bozho vane varipo ana Bapadu tobva simunzaka nzeve yes kukana chanzi chiri kuverengwa pano chinofanira kuteererwa nevanhu ndo kusumuka mabharani apiwa mandimazi mukomero mabhuku right pamusoro vedare utungamirire ndivari pano tsamba yandakabata isa Sawira ndati ndiverenge Sawira akabva ati handiverenge muvillage muna secretary asi tsamba ndinayo ndakuchipa secretary aite basa rake rekuita sei rokuverenga secretary nobva ati watsamba ndasiya tsamba iko hama dzangu kuti Sawira ugosvitsa nyaya iyi handidi mwana anofira musango Nengi Joseph Marimira ari kumba kwa Nengi achinzi mwana wa Nengi mwana wangu anofanira kuti auye kumba kune vamwe amai vake iwitness ndanga ndisina maitiro kana matauro nokuti yaive mhosva yaizondinetsa but ndikukumbira Sawira kuti muzotora mwana uyu auye kumba kune vamwe itsamba iri kuverengwa parufu yasiya yakanyorwa nemufi mushakavu murume ari kugara nemwana uyu waanoti ndo second born kumba kwake anga aripo parufu ari kuzvinzwa mukadzi wemurume iyeye akaita cheupombwe nemufi aripo parufu ari kuzvinzwa tenoroshi wiri pinifo simpiniti makanaka wadenga tenoroshi mukombe keipi parufu pakaungana vanhu pakaita runyararo kuti kusanganisira baba vemwana uyu vakanyarara Sabhuku ndiye akasumuka kati tinozviziva kuti tiri parufu pasati paita munhu ari kudavira kana kupindura ndiri kukumbira kuti mbopedza programu yese iyi kana yapera kana pane vane mashoko vada kuti aenderere mberi tozomataura nyaya ndiri kutaura mukoma KB yakuchida kutaura darika 2 months zvaitika kubva pataura Sabhuku parufu kuti izvo kana pane vachazoda kusimudza mashoko tozosimudza hakuna atataura mukoma KB baba vane mwanakomana ari kumba wavaiti mwana wavo akaverengwa mutsamba kuti mwana wepano ngauye pane vamwe havana chavakataura varizi amai vemwana vacho vanonzi mukavabvunza vanokuudza chokwadi havana chavakataura varizi murume uine mukadzi wake vari kugara nemwana wababa vakashayika havana chavari kutaura havazi kunetsana vakanyarara mukadzi wepamba anova ndiyani murume wakafa asi yanyora tsamba yokuti mwana ari kwaNhengi mwana wangu vakangonyararawo vese varizi izvo zvimuvhileji mungorizi hapana kutaura nyaya iyoyo mwana akura sei mwana akasiwa nemushakavu 14 years mwana komana 14 years mwana komana 14 years kana chitarisa makore ake anoda kuenderana ne 30 born ya baba vakafa
but kumba kwana baba vari kugara kuchinzi ndokumba kwawo ite second born. Endi kune vana vangani ikoko kwa baba kwaari kugara iko zvino mwana uyu kunonzi kwa baba vake kune vana 4 but kunoko kwacho kwaari kunzi ndekwake kune vana 6 and baba ava vakafa ava vakuru by far kudarika murume uyu wakanopindira mumba. Saka nyaya yakanyararwa ani nyaya iyi munin'ina wemufi ndiye akuchiisvitsa. Okay, isati yaziye zvokuita nekuti mufi akanyora tsamba takaiverengeswa hama takazvinzwa toenderi kunotora mwana kwawacho ani mwana anoti mwana wake anoti chii akachengetaka akapindirwa mumbaka anobhadhara ndiani imhosvoke aichengeta mukadzi kuzvitakura zvese kusvikira mwana asvike pa 14 years ari kuendeswa kuchikoro ari kudya nekupfeka plus kurwara asi mwana wake kune gomba rakapinda mumba. Muridzi akatenya yeye akafa tasara tisu hama yakatizivisa kuti ndemunotora mwana wangu tikasaenda imhosva kumufi tikaenda imhosva kokunoda kubhadharwa anobhadhara ndiani? mushure mekuviga hama yavo vakambozoenda here kumukuru wedunhu kuna sabhuku ishe kuti vanosvitsa tsamba iyaya yakaverengwa kuti ndo zvakasiwa zvaitwa nechi nemuchakavu. Mukoma KB zvandataura kuti vanhu vese vakatsika mabhreke munhu wese akangomira akangotarisa kuti kunotangwa ndekupi. Vanhu vanga vane tarisiro yekuti akapindirwa mumba anogona kutanga iye kusimbudza noise but akanyarara. Saka mushedzera kuti muri yeZimbabwe ndibatsirewo ini ndiri haba yakasara. Kana iri mhosva ndini mhosva but ndinoitanga sei kana riri demo ndokanywe redemo remwe akafa isiri yangu. Regatinzwe vedare kuti vanoti kudini